Kule makufana usiyana nenyenyeye vakadzi. Weza hapana chamunoita muupenyu kunze kokungoisa mari kuvakadzi chete. Tarai kana hembe hamutengi, mari yacho mukatambira muione kuti yaenda kupi mongoiendesa kwakadzi yese. Ima hamuna kana chamunoshandisa. Ipapo ndataurisa zvangu kule mukatoshora kuti mwana wahanzvadzi yangu asi ipapo ndataurisa. Ya ipapo wataura idi chairo. Handichatomboiti zvakadzi. Ndasimudza maoko. Ukaona munhu asimudza maoko kudai aiwa. Iwa mufana kutozvisiya because kuna kwamunoenda. Kudai monzi madana na maidhoni, madana na maizenzeni. Unorovesa zvakadzi vanhu, unorovesa. Ndonguvigaishwa. Vanhu vakawanda vaurayiwa nekuda kuvakadzi vevanhu ikoko hatitombodi zvachose. Dai matosiya zvachose sekutaura kwamuri kuita. Ndataura ndatosiya handichatomboiti izvozvo kupika chaina mai vangu vakashaikira pachuru apa handichatomboiti. Ndasimudza maoko kudai. Woza tochida kuti isusu sevana vehanzvadzi yenyu taifana kutengerai zvinhu zvakawanda. Manje tikakupai mari mangwana haisipo yaenda kwamaidhoni. Tikakupai mari hamuna chamatenga, hembe hamuna. Vanombokudi chii chavanenge vachimbodai munenge musina hembe kudaro naizvo. Mati vanongodai iko kutsuka vua. Aiwa siyana nazvo. Siyana nazvo. Siyana nazvo. Ndachotaka kuchedzera nyange ndakamona achipfuura. Totarisi ndoramba ndakatarisa pasi kudai. Aiwa saka rega ndiuchire maoko hakule. Totarisi. Saka nhasi ndotombono kutengerai kaziya. Ndafara zvisingaiti. Zvemabhebhi ndakatosiya. Kutosiya chaiko idi namwari wangu. Chero mama panichaenda kumbauka. Ndinovaudza kuti kule ndakasiya ndanatsotaura navo. Svika utaure zvese ndakatosiya. Aiwa vachadi izvo. No. Zamunenge makutoyeverwa wani kuleko. Kuzamunenge mauraurira. Iyo mwana akanaka. Muda kuti muda zamunenge makutourwa wewe. Chera mwana. Ah.